Panguva inotoda kutenda Mwari zvikuru vachisanganisa nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndatenda mufundisi Marambire nekuimba kwakanaka. Pavataura gore rekuzvarwa 78 tanga tatotorwa hondo tanga tatobarwa 78 hai gore riri padhuze tanga tatopo isu. So toda kuedu kutenda Mwari chazokutaurirai ndapedza kuti sei vati 78 asi 78 tanga tatopo isu vekuhondo kazhinji nguva ine kana ichinge yasvika tikapiwa kunzi tiparidze dzimwe nguva zvinotirerukira tikapiwa topic nemhaka yekuti vanhu vazhinji vanenge vamumudu yekurangarira. Handiti nguva yatakupinda ndeyekurangarira Magamba ndizvo. So mukati menguva ineyi vanhu kana vachinge vamumudu yekurangarira dzimwe nguva dzinonetsekana kuti dzinotichanyasoparidza sei zvinonzwika nemhaka yekuti vanhu vazhinji pfungwa dzavo dzinenge dzakudzokera kumashure. So ndanga ndiri kunetseka zvikuru pandakanzi ungatiparidzire ndakabvuma. But pandakazovabvunza ndikati zvino ndichaparidza pamusoro pei? Nganzi tichangokumbirai kuti zvamunenge mapiwa naShe. Papa ndo pakazooma. So tazombokurukura namai tichiti zvinove kuchitungwisa tingavataurire ripi evhangeri. Ama vakati chiendai munovataurirawo vhangeri reMagamba zvairi nguva yeMagamba. Saka nhau yatinayo pano ndiye kutirangarire Magamba. Ndo nhau yatiri kuda kuti titaurire zvayo mangwanani ano. Bhuku ratichashandisa ibhuku rekuna vaHebheru ndo richange riri kubva chidzidzo chedu. vaHebheru chapter number 11 ndichaverenga vhesi ya31. vaHebheru chapter 11 vhesi ya31 nevhesi ya32. Shoko raMwari rinoti nokutenda Rakabi chifeve haana kufa pamwe chete navasina kuteerera nokuti wakanga agamuchira vashori norugare. Ndichataurireiko zvimwe nokuti ndichapererwa nenguva kana ndikataura zvaGidheoni naBharaki naSamusoni naJefta naDhavhidhi naSamueri navaprofita avo vakakunda ushe nokutenda kwavo, vakaita zvakarurama, vakapiwa zvipikirwa, vakadzivira miromo yeshumba. Mwari wekudenga uropafadze kwenoko shoko ravo panguva dzino. Amen. Mukatarisa munyori webhuku ravaHebheru ari kutaura pamusoro pemagamba ekutenda. But vhesi ya32 anotaura achiti ndichapererwa nenguva nemhaka yekuti magamba aya akawanda zvikuru ari mukati meshoko raMwari. Saka anochipeta achiti ndikaramba ndichitaura nezvavo neimwe nenguva anoti nguva inoita sei inopera. Anotaura nezvemagamba akawanda mukati meshoko raMwari. Asi zuva ranhasiwo tikatitaure nezvamagamba akawanda neimwe nenguva tingapererwe nenguva. Pane umwe chete wandiri kuda kuti mangwanani ano tingotaure nezvake. Murume anonzi Samueri, the upright judge. Murume anonzi neshoko raMwari aitonga zvakarurama mukati meupenyu hwake. Mukatarisa mukati meshoko raMwari pane vanhu vanotaurwa kunzi vakanga vakarurama. Panotaurwa nezvanaJobho kuti vakanga vakaita sei vakarurama. But murume anonzi Samueri, kururama kwake kunobva kwaburiswa neshoko raMwari. Zvakanaka zvaakanga achiita Mwari vanonyatsozvitaura. Vana mai vanoziva pamusoro pemudzimai anonzi Hana. Hana ndiye akanga ari mai vani vaSamueri ndizvo. Vazhinji vanotaura nemudzimai anonzi Hana. Vanotaura vachiti Hana akaita chinhu chakakosha mukati meupenyu hwake. Why? Nemhaka yekuti ari mukati mekushungurudzwa naPenina. Akaziva kuti mukati menyika ino aripo Mwari kwandinofanira kuchemera. Akanga ari mukati medambudziko. Munomboona kuti mukati meupenyu pane vanhu vanoti kana mumwe munhu ari mukati medambudziko vanotonyanya kumurwadzisa. Makazviona munhu ane chinhu dzimwe nguva akaonawo asina chinhu anoshungurudza asina chinhu iyeye. Handiti vari pamabasa iko zvino vanopembera. Handitika kana pachinge paine umwe anga ari pabasa ndobva basa ranzi rapera. Mukati megore rino vazhinji mabasa ari kupera. Handitika kana anga aine motikari anobva atonyanya kutaurirwa mashoko anorwadza kunzi zvaita kamoteka kachakaita sei achakatengesa. Kana achinge ari munhu anga achishanda achibatsirawo kunge mukati mesangano basa raipa rinopera
vanhu vazhinji vanotaura mashoko akaipa. So panapa tiri kuona madzimai mawiri, Hana naPenina. Penina aropafadzwa nevana, Hana ashayiwa chii? Vana. Shoko raMwari rinotaura kuti Penina aitoshungurudza Hana. But Hana haana kunyanya kupererwa, haana kufunga nezvekudzorera kutuka Penina, asi akaenda kuna Mwari. Akakumbira kuna Mwari kuti Mwari, mukandiropafadza nemwana, mwana iye ndichamuisa kwamuri. Shoko raMwari rinotitaurira kuti akatorana nemurume wake akanga achinzi Erikana, ndokuenda kutemberi kwakanga kuina Eri, ndokundotaura nawo, ndokunyengetera zvine simba. Mwari wekudenga ndokumuitira zvakanaka. Mwari vamuitira zvakanaka, vanonzi akaropafadzwa nemwana. But chandofarira ipapo pane mudzimai uyu nemurume uyu, varopafadzwa nemwana, vakabva vaenda naye kuna Eri, vakati hoyo mwana watakakumbira kuna Mwari, takumudzorera kuna Mwari kuti Mwari amushandise. Vanamai nanababa kupa kwakanaka mukati memba yaMwari. Mukazoverenga shoko raMwari, vanamai vazhinji vanogumira pakuti Hana akanyengetera akapiwa mwana. But paakadzorera mwana kuna Mwari, shoko raMwari rinotitaurira richiti Mwari vakamublesa nevamwe vana. Vakamupa vana vanokwana kuita vangani? Vamwe vashanu. Handiti? Akapiwa vamwe vakomana vatatu, akapiwa vasikana vaviri. Ndobva mhuri yake yaramba ichikura. Samueri akugara mukati memba ya Eri. Akanga aenda ari mwana mudiki. Shoko raMwari pandinoriverenga, aenda ari mwana mudiki kuna Eri. Shoko raMwari mukaverenga bhuku raSamueri wekutanga chapter number 2 pavhesi ya 26. Shoko raMwari rinotaura iro richiti mwana akaramba achikura achifadza Mwari nevanhu. Zvinoratidza kuti Samueri paakapinda mukati memba ya Eri ari mwana mudiki kudaro, Eri aifara kuti ana Samueri mukati memba yake. Zvinoratidza kuti kari kadiki kudaro kaiteerera zvaitaurwa naEri. Pane vamwe vana vanoshungurudza vabereki vavo chaivo, amai vake nababa vake chaivo, vanotochema misodzi vakatarisa mwana wavanotenda kuti Mwari makazviita henyu makandipa mwana. But Eri ari kuita sei? Hanzi ari kutofara nemhaka yekuti ana Samueri mukati memba yake. Kari kamwana kari kadiki. Ndanga ndiri kutarisa mukati mekukura kwa Samueri ari mwana mudiki. Shoko raMwari rinotitaurira pamusoro pevana vaEri. Vana vaEri mumwe wacho ainzi Hofini naFinehasi, ndizvo. Mukatarisa nguva iyoyo vakanga vari mukati memba yababa wavo, vanonzi vaishungurudza zvakanyanya baba vavo. But Eri achitarisa Samueri aisvika pakufara, achitarisa vana vake vakanga vachimuchemedza. Makamboona zvinoitika mukati memisha yedu. Amai vakaropafadzwa nemwana musikana mukuru. Mwana musikana mukuru iyeye ikaita first born, ikaita fambi, dzimweni dzenguva kazhinji kacho vose vanotera vanongoitawo nhodze dzefambi. Dzinove fambi dzei dzese achiteedzera mukoma. Zvinoitika mukati meupenyu. Pachechi kumufa kwose, imba pane chechi yedu pakanangana nepamwe pamba panga paine mbavha yakanga iripo. Ainzi big boy, murume aibazva yakanga zvichikisa ndibaba havo vakanga vachiba. But wana wavo wese wakomana vakafanira kupfurwa nepfuti vachidzinganisana nemapurisa. Zviri kuratidza kuti mukati meupenyu hwedu dzimweni dzenguva vana vakomana, vana baba, vana mai tinoitwa conformed nevanhu vatinogara navo. But murume anonzi Eri, chinondifadza ndechekuti achitarisa Samueri ari mukati memba yake, vana vacho vakanga vari wild, but Samueri havana kuita nhodzerwa, akaramba ari straightforward. Choona zvinoitika Samueri achinge aramba akatendeka. Shoko raMwari rinotitaurira nezvaSamueri. Hanzi akagara zvake manheru, ari mumagumbeza ake, anonzwa izwi richishedzera, Samueri. Chinondifadza ipapo ndechekuti Samueri anzwa kuti pana anomudana, anoshedzera kunashe kuti taurai tenzi wangu, mwanakomana wenyu anonzwa, ndakateerera, ndakamirira kuti ndiite sekuda kwenyu.
Samuel anoda kushandiswa naMwari. Nemaka yekuti ainzwisisa kuti Mwari ndiMwari akatendeka, ndiMwari anoita zvakanaka. Akashedzwa naMwari ari mukati memba ya Mwari. Nemaka yekuti munhu wake ukanga wakanaka pamberi paMwari. Mwari ndobva wamuona kuti uyu akafanira kuti aite basa rani rangu. Samuel anakuramba anotaura achiti, taurai henyu Ishe, muranda wenyu unonzwa. Taura tipinde mukati meshoko redu chairo chairo. Bhuku raSamuel kutanga chapter number 7 verse ya 3. First Samuel chapter number 7 pa verse ya 3. Shoko ra Mwari rinoti, Samuel akataura neimba yose ya Israeli akati, kana muchida kudzokera kuna Jehovha nomwoyo wenyu wose, bvisai vamwari vavatorwa neAshtaroti pakati penyu, mugadzirire Jehovha mwoyo yenyu, mumushumire iye woga, ipapo iye uchakusunungurai pamaoko avaFilistia. Vana vaIsraeri vakabvisa vaBhaari navaAshtoreti vakashumira Jehovha iye woga. Mukatarisa nyaya tiri kutaura panapo wana maina na baba. Tiri kutaura panapo Samuel achinge atorwa naMwari kuti aite basa mukati memunda wa Mwari. Chino chakutanga chakaita Samuel, chino chakutanga chatinoona mukati meupenyu wa Saulo wokubata basa mukati memba ya Mwari ndechekuti Samuel akanga ari munhu aichika Mwari. Ndo chino chakutanga chatinodzidza, akanga ari munhu aichikani, aichika Mwari. Nasino tuone pamusoro pegamba rekutenda anove Samuel. Samuel tiri kutaura panapa tichiti akanga ari munhu aichika Mwari. Mukatarisa ndiye the last judge watinoona ari kutonga mukati mewana weIsraeri. Nguva yakararamwa naSamuel kwakanga kuine vanhu vainzi majudges, kanga kusati kwasvika nguva yevanhu vanonzi madzimambo. So Samuel ari kubata basa mukati memba yaMwari. But paashedzwa naMwari apa, guta reIsraeri rakanga riri mukati meutapwa, neareka yaMwari yakanga iri mukati mewana wemaPhilistines. Saka Samuel anozvinzwisisa, oziva kuti sei Mwari akatisiya tichitapwa nevanhu ava, sei areka yaMwari tisinayo mukati meguta redu. Areka yairatidza presence yaMwari. Saka wana weIsraeri kana wainge waine areka yaMwari, zvaireva kuti presence yaMwari yakanga iri mukati medzimba dzavo meupenyu hwavo. Mwari wakanga wainawo. But areka kana ichinge yatorwa, zvaibva zvaratidza kuti Mwari haasiri pakati pewana weIsraeri. Saka Samuel aiziva kuti chinoita kuti Mwari abve pakati pewanhu naye ndechekuti vanhu vanenge vari muchivi. Bhuku raIsaiah chapter number 59 verse ya 1. Zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai nerudo rwaMwari. Saka Samuel chinhu chekutanga chaanoita achingopinda mukati meushe ndechekuti vanhu ngatigadzirisei ukama hwedu naMwari. Ukama hwedu naMwari hwakambomira sei? Ipapo ndo paanobva vataurira kuti bvisai vaMwari vari mukati medzimba dzenyu, bvisai vaMwari vamuri kunamata ava, havasi Mwari, vaisei uko tinamate Mwari mumweya nemusvokwadi. Ndo chinhu chekutanga chaanovautaurira. Samuel akanga ari munhu wandati aichika Mwari. Akanga ari munhu aichika Mwari, aida kuti vanhu vatange vaenda panzvimbo yaMwari. Munoziva, dai Mwari wekudenga watibatsira vatiitira zvakanaka. Samuel aizvinziva kuti ivo wana weIsraeri rudzi rwakasanangurwa naMwari. But nyaya yekungoti rudzi rwakasanangurwa naMwari, as long as ivo naMwari vakanga vakaparadzaniswa, wakaipa airamba achivatomenda, airamba achivarwadzisa. Saka Samuel anoti vatanga kuvataurira achiti, ngatiparadzei zvimwari zvendarama zviri pakati pedu. Ngatiparadzei zvimwari zvendarama zviri pakati pedu. Bhuku raSamuel wokutanga chapter number 12 pavhesi ya 14. Samuel kutanga chapter number 12 pavhesi ya 14. Kana mukatya Jehovha, mukamushumira, mukateerera izwi rake, mukasaramba murayiro waJehovha,
mukatevera Jehovha Mwari wenyu, imi na iye mambo unokubatai muchafara henyu. Wana weIsraeri nguva yakanga ichirarama Samuel ndopa vanokumbira kuti tipaiwo mambo. Samuel ipapo zvakambomubata, but nemhaka yekuti iye ainzwisisa murayiro waMwari, anoramba achitaurira vanhu kuti chamakafanira kuita mukati meupenyu ndechekuti imimi naMwari ukama hwenyu huve unoita zvakanaka. Chinhu chakakosha wana mai nana baba mukati meupenyu kuti patinenge tichirarama isu tose tigoziva kuti ukama hwedu naMwari hwakamira sei. Mukatarisaka chinhu chinoramba chidzokorodzwa na Samuel ndechekuti rambai muri pamurayiro waMwari. Rambai muri pamurayiro waMwari, musasiye murayiro wani waMwari. Nemhaka yekuti kusiya kwavaita murayiro waMwari, Mwari abva pavari. Kunyange nhasi nguva yatiri kurarama tikutaura tichiti ngatirambirirei pamurayiro waMwari. Ngatirambirei tiri mukati mesungano yaIshe. Taita saizvozvo tinozotaurwa kuti chinzi tiri magamba ekutenga. Samueri chakamuitisa kuti apinde mubraketi revanhu vanonzi magamba ekutenda ndechekuti airamba achiti vanhu endai pazvinhu zvani zvaMwari, mirai pamurayiro waMwari. Chinhu chechipiri paupenyu hwaSamuel chandaona bhuku raSamuel iyeye chapter number 7 pavhesi ya 5. Murume unonzi Samuel. Vhesi ya 5 inoti, zvino Samueri akati, unganidzai vaIsraeri vose paMizipa, ini ndikunyengeterei kuna Jehovha. Vakaungana paMizipa, vakachera mvura, vakaidurura pamberi paJehovha, vakazvinyima zvokudya nomusi iwoyu, vakati ipapo takatadzira Jehovha. Samueri akatonga vana vaIsraeri paMizipa. Ndambotaura ndikati Samueri ndiye the last judge wevana weIsraeri. Achishedzwa naMwari kuti aite judge, Samuel aiziva his role mukati mevana weIsraeri. Achishedzwa pabasa, aiziva basa rake. Panapo pane maticha ndizvi madam, munhu anonzi mudzidzisi akaziva basa rake anoita basa rake zvakanaka. Handiti hanetsane naheadmaster, handiti but akasaziva basa rake 8 o'clock dzekuti malessons atange, mamwe maticha wose opinda mukati memaklasses avo waakudzidzisa wana, iye waenda kumaruva unotanga kudiridza maruva. Hongu maruva ari pachikoro, but basa raticha nderei 10 o'clock vamwe vakuenda kuti iye oendawo kuti obvunzwa wanga uri kupi munhu naheadmaster, wanga uri kupinda muklasi mako, wanga usimo, oti ndanga ndichidiridza maruva. Angave ticha anga ari kuziva basa rake, haanga asingazive basa rani, basa rake. Kunenge mukati medzimba chaimo chaimo, amai wari mukati memba wakatadza kuziva yerwa mukati memba, imba iyoyo haiite zvakanaka. Unombozviona? Kunenge baba mukati memba wakatadza kuziva basa ravo mukati memba, imba iyoyo haiite zvakanaka. Touya kunenge mukati mechechi, mwana ari kuSunday school akasaziva basa rake mukati mechechi, imba chechi iyoyo haifambi zvakanaka. Mayuth ane basa here pachechi. Muyuth akasaziva kuti inini kana ndiri pachechi basa rangu nderipi, chechi iyoyo zvinhu zvinonetsa pachechi ipapo. Handidika? But muri kuona pana pachinoitika. Chinoitika ndechekuti murume anonzi Samuel aiziva basa rake kuti ndadumwa naMwari kuti ndibatsire wana weIsraeri, nditonge wanawa, ndichafanira kuita sei. Mukatasa chinhu chekutanga chaanoita, anovataura ndoda kukunyengetererai. He was the leader. Aiziva kuti kana nchinge ndiri mutungamiriri, ndakafanira kukumirira vanhu kuti Mwari wekudenga apodze nyika yavo. Samuel anonyengetera kuna Mwari kuti Mwari, onai chimiro chatirichi, chimiro chatirichi tiri kukumbira ruoko rwenyu. Mukaverenga shoko raMwari pamberi apa anotaura kuti Mwari wakanzwa munyengetero. Handitika? Mukaverenga bhuku raJeremiah
Jeremiah tora chitoti Samerika kunyange nemurumo ayenzimu David kunenge vakauya kwandiri vakakumbirira wana waIsraeri handichawanzwe. Why? Because Samuel akanga ari munhu akanga akatendeka, aiziva basa rake, aizvichengetedza mukati meutsvene. Kana pachinge paita dambudziko okumbira kuna Mwari, Mwari omuitira zvakanaka, opodza nyika. Mukaverenga muchidzika chapter number 7, ndo patinonzwa Samuel akutaura kuti aiwa Ishe, ndaona kubata kwenyu, ndipo here pamatisvitsa apa, matisunungura here Mwari, obva atumidza dombo Ebeneza. Mwari ndo pamatisvitsa here. Hama, tiri kuti mukati meupenyu amai wakaziva basa ravo mukati memba, kuti zvakafanira kuti vafugame vachinyengeterera dzimba dzavo, vachataura Mwari kuti ndiMwari Ebeneza, ndiMwari anosunungura zvakasungwa kunyenge mukati memhuri. Samuel anotaura achiti Mwari Ebeneza nemhaka yekuti iye wacho aiziva kuti Mwari vanoita zvakanaka, aiziva Israel. Wana mai muri kuziva here basa renyu mukati medzimba? Vamwe kurara vanotorarawo kana kunamata kwacho havanamati. Gore munamato dzimwe nguva ndewesadza chitonoitwa nekamwana kari kuSunday school, God bless our food. Amen. Hapana kana kuti nemuzita raJesu atopedza, handitika. But shoko raMwari rotaura roti, chitarisai kuipa kwakaita nyika, chitarisai upenyu hwatiri kurarama hwakaipa zvaari kuita kubvarura wana wevanhu. Asi venyu hamutye kuti vari mukati menyika yakadaro. Tarisai muone zvinotaurwa newadzidzi waJesu. Jesu ataura kundauda kuenda kumusoro kudenga. Wadzidzi waJesu vanofara dzimwe nguva vachifunga kuti nemwe nenguva mukati meushe hwaMwari vakubviswa panyika ine marwadzo, vakuenda nani naShe. Ati Jesu anoti muchararama muri mukati menyika ipi? Iyoyo. Vana mai tiri kutaura panguva ino tichiti munoziva here iyo roho yamakaisirwa naMwari mukati memba yenyu chaimo chaimo. Sasa tombouya mukati mechechi, mukati memba yenyu chaiyo chaimo, muripo pakunyengeterera mhuri dzenyu. Handitika Samuel anozonzi akanga akatendeka, aikwanisa kunyengeterera kunyange neguta. Ndandichitarisa zvaiitwa naSamuel. Aziva kuti ndini chachi mukati menyika iyi. Aziva kuti basa rangu ini nderekufamba ndichitonga mukati menyika. Chitarisai muone zvaanoita. Anotogadzira mukati memaguta iwayo kuti akafanira kuti asvike paMizipa, achafanira kuti aende kuGilgal, akafanira kuti aende mukati menzvimbo achinonyengeterera vanhu yakafanana naBethel. Aigadzira nzvimbo nguva nenguva achienda achinonyengetera. Akanga ari munhu aiziva Israel mukati mewana weIsraeri. Ndandiri kutarisa chimwe chinyorwa chiri mukati meshoko raMwari, bhuku raSamueri yekutanga chapter number 9 verse 13. Tingoone kuti Samuel basa rake airiita sei. Samuel kutanga chapter number 9 verse 13. Shoko raMwari rinoti, kana mangoti mapinda muguta muchamuwana pakarepo achigere kukwira kudunhu rakakwirira kundodyapo, nokuti vanhu havangadyi iye asati asvika, nokuti ndiye unoropafadza chibayiro. Pashure ivo vakakokwa vachadya. Naizvozvo chikwirai zvino nokuti muchamuwana nenguva ino. Ipapo vakakwira kuguta. Vakati vosvika muguta vakaona Samuel obuda, akasangana navo okwira kudunhu rakakwirira. So chinoitika ndechekuti anokwira ikoko oenda mukati meguta iroro. But pane varume vanomutsvaga. Varume ava vanomutsvaga vanoenda mukati meguta raaifanira kunge ari. Vachisvika mukati meguta iri, shoko raMwari rataura rikati vakasanganawo nevasikana vakanga vachienda kundochera mvura. Vakavabvunza kuti mamboona here Samuel? Ari kuno here Samuel? Vasikana vaiziva kuti Samuel anowanikwa panzvimbo paanofanira kunge ari, ndo paanenge ari. Aiziva Israel. Vanototaura kuti hatina kumuona, asi iko zvinezvi mukaenda nemhaka yekuti zuva ranhasi ndo raanofanira kunge achiuya, muchamuona aripo. Aiziva Israel. Nhasi tine vanhu mukati mesangano vakawanda zvikuru vasingazive basa ravo.
10 o'clock church inenge yakutanga kazhinji. Dzimwe nguva yopera na kuma past 1. But na 12 o'clock munhu akaiswa WhatsApp anenge aripo ari online. Past 11 ari kuiswa WhatsApp aripo pai ari online achitopindura vachikurukura. Akanzi unenge uripo here dzimwe nguva vanhu havatozive kuti anowanikwa kupi. Nemhaka yekuti munhu asingazive paanofanira kunge chii ariko here kuchechi kana kuti hako nemwe nguva hazvina musiyano mukati mei nevanhu vaanogara navo. Hama dzake dzimwe nguva iyo nguva ine yatiri inei pamwe akataura zvikanzi tiri mukati menguva yenyamavhuvhu. Nyamavhuvhu ndiye mhepo dzinotenderera dzakasiyana siyana. Handidika tiri mukati menguva yemhepo dzinongosumudzwa. Ndonguva inonyanya kumhanya vanhu vachienda kunorova makuva. Iye nemhaka yekuti vanhu havanyatsozive kuti mukristu here kana kuti haazi. Pazvinoda kuitwa riite sei anoenda. Asi noyo zvinotoshamisa. Panapa ndachikwa chaona vanhu vakawanda but ndaona kunge vashoma. Pamwe vamwe vatoenda ikoko kunarova makuva. Handidika nemhaka yei nemhaka yekuti haazive izvo mukati mei mechechi zvaanoita chaizvo zvaakashedzerwa naMwari haazvizivi. Samuel aiwanikwa panzvimbo paanofanirwa kunge ari ndo paanenge ari. Shoko raMwari robva rati rakanga riri gamba rekuita sei rekutenda. Nhasi tikuda magamba mukati mesangano. Tinoawana kupi? Kana ana baba musingazive nzvimbo yenyu mukati mechechi, kana ana mai vasingazive nzvimbo yavo mukati mechechi, kana mayuthi mukati mechechi asingazive basa ravo, zvino tichaona kupi mai magamba ekutenda. Samuel rakanga riri gamba paaifanira kunge ari ndo paainge ari. Shoko raMwari rotaura roti paakasangana paakasangana nemusikana uyu vakangobvunza ndobva vataurirwa kunzi anotofanira kunge chii aripo. Zvechokwadi mukaenda munomuona aripo. Ende patinoverenga shoko raMwari rinoti pavakaenda vakamuona chii aripo. Amai musi weSunday munowanikwa here murimo mukati mechechi? Vanhu vanozviziva here kuti kana vari mai nhingi ukaenda kumba kwavo musi weSunday unovaona wasipo, ukaenda pamusika wavo wemadomasi musi weSunday havapo vakavhara vaenda kuchechi? Ndo zvinoratidza kuti unoziva yoho mukati mei memba yaMwari. Dai tine vanhu vanoziva basa ravo mukati mechechi taisambotambudzika kufundisa. Mufundisi andoshaya kuti zvino mukaka weti wacho ndowana zvino ndodya nei nhasi kutonetseka kutambudzika. Otarisa mukati memba yaMwari muna ana mai vakawanda, muna ana baba vakaita sei vakawanda, but munhu ari kushayiwa chikafu chekudya. Inauye yekuti chii hatisi kuziva our role. Matrulism mukati tikasangana maoke tunowana chipusha matrulism tozongotenderera kuti igedze titendere nama tinganise hama. Asi unovaona varimo mukati mei nezvitoro vachitenga. Shoko raMwari roti Samuel ari kuitwa gamba. Why? Because aiziva basa rake. Shuwa pachechi pane madzimai 30 maifundisi wonetseka kushaya mafuta, kushaya salt, wonetseka kushayiwa chekudya chaiko. Ngavashayiwo chimwe chinhu toshaya hedu motikari asi chikafu toita sei tochiwana. Zvakanaka izvo handiti? But mukatarisa shoko raMwari riri kutibatsira kutipa kunzwisisa kuti Samuel aiziva basa rake. Ndosaka akaitwa chii gamba mukati mekutenda. Nhasi tiri kudawana mai magamba mukati mekutenda. Todawana mai vanoziva basa ravo mukati mei neshoko raMwari. Mwari kudenga watitire zvakanaka mukati memba yaMwari tikwanise kunzwisisa basa redu chero ratinofanira kunge tichiita. Tati Samuel chinhu chekutanga aiziva. Samuel chinhu chekutanga aiziva, akanga achiziva Mwari waakatenda achitya Mwari. Chinhu chechipiri aiziva basa rake mukati mekutonga kwaakanga achiita. Chinhu chechitatu chakanga chiitwa naSamuel. Bhuku raSamuel kutanga chapter number 8 verse 18. Samuel kutanga chapter number 8 verse 18. Nezuva iro muchachema kwazvo nokuda kwamambo wenyu wamunenge mazvitsaurira, asi Jehovha haangakupindirei nezuva iro. Nezuva iro muchachema kwazvo nokuda kwamambo wenyu wamunenge mazvitsaurira, asi Jehovha
haangakupindurei nezuva iro. Chinhu chechitatu, Samuel akanga ari munhu ari so courageous. Akanga ari munhu asingatye. Ndokumwe kutaura kuti Samuel akanga asiri mbwende. Dai akanga ari mbwende aisamboitwa gamba rekuita sei rekutenda. Vanhu vakanga achitungamira vakanga vauya kwaari vachichema kwaari, vakanga vauya kwaari vachidhimanda zvavakanga vachida. Vanoti, imi Samuel, tiri kutarisa mukati menyika dzakatipoteredza, tiri kuona isusu vanhu vari mukati menyika iyoyo vakutongwa nevanhu vanonzi madzimambo. Isusu mambo wedu tinomuziva kuti ndiMwari, ndiye anotipa mutemo. Asi zvatakuita isusu takudawo mamwe mambo akafanana nedzimwe nyika. Vanotaura izvozvo. Samuel anotarisa ona kuti zvechokwadi ndizvo zvekutaura vanhu. Anotaura naMwari, Mwari womutaura kuti havana kuramba iwewe Samuel, asi vanhu varamba inini. Samuel anoendera mberi ozviziva kuti ndozvaitika izvo. Ndandiri kutarisa mukati meungano iyoyo yaikanga ichitaura ichidhimanda zvaikanga ichida. Mukatarisa wakanga usingori wanhuwo zvavo nje. Dzimweni dzenguva akanga atori mazurume makuru chaiwo chaiwo. Handidika. Vakanga vachitaura zvavaida kunani? Kuna Samuel. But Samuel haaregedze kuvataurira chokwadi. Akanga ari munhu aimira nechokwadi. Anobva vataura kuti imimika kana muri kuda mambo ndichakupai mambo iyeye. Asi mambo iyeye achakushungurudzai. Muchachema nekuda kwa mambo upi? Mambo iyeye. Mukati menyika wana mai nana baba ngatidzidzei kuna Samuel. Anasama nyika vari peripo. Wabuzuzu anasama nyika vanozikanwa nekukopa wachizo adjust. Handidika. Ndikumbira kuti muchikope kune murume anonzi ani Samuel. Takopa kwaari ka tongo adjust wopata kafanira kuita sei kwa adjust. Mukatarisa mukati meupenyu nyika yanhasi, makristu anhasi varipo zvavo vakatenda kuna Jesu, but imbwende. They are not courageous. Mukati menyika yatiri kurarama wakataurwa unzi kunamata anongoti kunamata but Mwari variko. Havakwanise chaiko kumira vachitaura chokwadi sei sechokwadi. Sangano mukati meshoko raMwari rinonzi rimwe chete. Unofanira kungotaura kuti sangano rimwe chete. Kunenge munhu akarwadziwa, kunenge munhu akaita sei, but sangano rimwe chete. Samuel aitaura chokwadi sezvachiri. Nhasi tiri kutsvaga mukati menyika vanhu vanotaura chokwadi sei sezvachiri. Mukatarisa bhuku raSamuel iye kutanga chapter number 13 verse ya 13. Pane murume anozozodzwa kuita mambo. The first king one weIsrael, murume wainzi Saul. So aita mambo akutotyisa nemhaka yekuti ane hondo yake, ane masoja ake. But chii chinoitika? So anotaurirwa kunzi ngatisangane iko kuna Gilgal. Tasangana ikokoko, ndichauya ikokoko ndokubatsira kupira zvipiriso. Samuel anomira nevanhu. But vanhu vanoona hondo yemaFiristia vachiuya. Vanhu vanobva vaona hondo iyo ichiimba nziyo dzayo dzehondo. But zuva rehondo harisati rasvika. Mwari havasati vapiwa chipiriso vanofanira kupiwa. Why? Because chinofanira kupiwa naSamuel. So oita sei aona vanhu vakutiza vakuenda mumapako. Vanhu vakutiza vakunohwanda kunyange mukati medzimba. Vakuenda vakusiya so vanotarisa voti upenyu hwangu hwapera. Vanhu vese zvawaenda zvinoini ndiri mambo. Ndichagoita sei? Zvakanaka ndezvekuti ndichingobayira zvipiriso. So Samuel anobva abayira zvipiriso zvazvo. Abaya zvipiriso zvazvo. Panozosvikwa naSamuel anobva ati waita sebenzi. Wanga usingafaniri kudaro nekuti hauna kupiwa mvumo iyoyo nani? naMwari. Iwe uri mambo, ini ndinokupirisa zvipiriso. Nhasi mukati menyika tinoda vana baba, tinoda vana mai, tinoda varume vanokwanisa kudefenda chokwadi sechokwadi. Haatya kutaura. So anotaurirwa kuti waita sebenzi. Munoziva benzi? Kumba kwedu kumva kwose tine umwe murume anorwara nepfungwa. Saka murume anogara chuya pachechi. Ane kamwe kakuziya kainako. Ndikaya pachechi handishaiwe. Saka anosvika anotorwara ukatomona muna zinoti anorwara nepfungwa. But mwana wangu akutoti kana achinge asvika zita rake hatina uribvunza. Saka anoti achidhendima amuchibvunzwa nani nebenzi riya.
Paanosvika anenge achida chikafu kazhinji kacho nekubatsirwa anenge achitoda chikafu. Saka mukamupa chikafu anenge ari right. Paanongodya akakuguta akuita anything angotira zvese zvese. Kazimwe nguva tinozomuti aiwe kana paine wana watomutenda. Sa pfungwa dzebenzi dzakasiyana anongofunga kuita anything handitika. But mukatarisa zvinoda kuti pfungwa dzacho murwere wepfungwa. Zvichova kuti pfungwa hadzina kuita zvakaita sei zvakanaka. Saka pfungwa kana dzisina kuita zvakanaka munhu zvinhu zvaanoita nenguva yaanozviita zvinopesana. Vamwe vakataura zvikanzi vanhu vese vanopenga but pengopengera dzimwe nguva ndopakaita sei anosiyana. So chiri kutaurwa panapa naSamuel anotaurira Saul kuti zvawaita izvi hazvina kunaka, zvaratidzawo kusaita sei kusakwana. Nemhaka yekuti wanga wasingafaniri kuita zvawaita izvozvo. Zvine urongwa hwazvo. Zvine urongwa hwani hwazvo. Saka anobva ataurirwa chokwadi sechokwadi. Ndiani angamire nhasi aiwa rubhabhatidzo runofanira kuitwa nemvura ukaita kuiswa bhaibheri pamusoro waita sebenzi. Hazvina kutaurwa izvi. Zvisina kutaurwa hazvina kutaurwa handiti. Kana ukaita zvisina kutaurwa waita sei? Because zvakataurwa naMwari ndo zvakanzi izvo. Kana zvisina kutaurwa naMwari hazvina kutaurwa. Ukazviita warasika njere. Enda panzvimbo ndizvoka. Kana Mwari wachinzi wakafira sangano, hapana munhu achafanira kuti aite sei atange sangano. Anotanga sangano rake tikasvikapo tomutaura kuti ayewa marasika aita sebenzi wambiti. Handitika. Makafanira kuita sei? Kuita zvakarayirwa nani? naMwari. Samuel akanga ari munhu akanga ari so courageous. Aimira pane zvinhu zvaMwari achitaura zvinhu zvaMwari. Sezvazviri. Mukatarisa even in the house of Jesse. Asvika mukati memba yaJese. Anoona vanhu vakanga varimo vana vaJese. Vakanga vakasimba zvikuru. Samuel watumwa naMwari kuti enda unosodza. Varume ivavo vaenda dzimwe nguva vakachinja vakageza nemhaka yekuti pasvika munhu wani waMwari vakuda kuzodzwa. Vari kuziva kuti afambira kuti atizodze. Samuel anotarisa. Mwari wamutaura kuti ayewa haikona kutarisa zviso zvavo. Haikona kutarisa their stature. Aripo wandiri kuda. Samuel haatye kuti ayewa akanditarisa ndiani zvino ndingaregerere kumusodza. Aiwa ngoriwo waita sei. Varume vakamira kuti toda kuti uchite mambo. Iwe woti ayewa ndiri kumirira kamukomana kadiki kaenda kunofudza makwai. Dzimwe nguva nenyika yatiri ino iyi, dzimwe nguva vanhu vaibva kutaura kuti bva pano pfusega usikuziva zvauri kuita sei zvauri kuita. Isusu tisu wana wamudhara unofanira kuti sodza. But Samuel anotarisa zvese izvozvo. Anoti ayewa kana riri basa rangu ndinoita sei sebasa. Nhasi mukati mesangano rashe tiri kushayiwa vanhu vari so courageous. Tiri kushayiwa namai vari so courageous. Vanoziya komandi yaMwari voti ayewa madzimai takafanira kumira pazvinhu zvani zvaMwari. Handiti ndo vanhu vatiri kuda. Ndinombo mufundisi wangu achitaura zvikanzi vanamai vanhu vari muchechi havadi kufambira vafundisi. Zirizi ndoiziva. Ndatangwa ndikataure pamaBible class because yange iri mukati Mharidzo. Ndataiwa ndikachitaura hazvo. Vanoziva. Wakauya mukati memba yamufundisi wakanwa titsvuku. Vakutoziva their responsibility vobva vati bheta angogara nenhamuyani yaka waonepa. Wari kuziva kuti tikauya mukati memba iyi tichaona zvakaita sei zvakashota. Kana tasiona zvakashota zvinotogoita sei. Vari kushayikwa vanhu vachaiwo vanomira wakasimba. Wasikana izvi ndo zvinotaura neshoko raMwari. Kana musingadenyi kuzviita but Mwari ndo zvavari kutaura. Mukatozviramba makutoita sebenzi. Because urongwa waMwari ndiwowo wekuti sangano tinofanira kuita 1 2 3. Tikuchaya mayuthi ari so courageous. Anotaurira mamwe mayuthi kuti ayewa iri ndo zvakarayirwa naMwari, ndo zvatinofanira kuita. Command is a command. Amen. Mwari kana vaitaura kuti ichi ndo chavari kuda, ndo chavanoita sei chavanoda. Mwari kana vakataura kuti ngariparidzwe vhangeri rinofanira kuparidzwa, ndo mission yechechi. Torwadziwa mukati mesangano rashe. Basa chairo ratakapiwa naShe kuti ngatiitei hatidi kuita. Hatidi mission yedu tinotina ukabvunza murume akaita sei kubi nekubi mission yechechi ndei anokutaura kuti ndeye kuparidza tichiseva masouls handizvo vanozviziva.
but ngazvichiitweka pari kushayikwa anomira achiti musingani muchida ndo zvinofanira kuitwa because icommand yaMwari. Samuel akanga ari so courageous, aisatarisa vanhu. Kunenge vanhu vakaramba vakaita sei but airamba ari pazvinhu zvani zvaMwari. Ngatidzidzei kubva kune murume anonzi Samuel. Mukatarisa ka dzimwe nguva kunenge Kristu Jesu paakauya panyika aimira pane zvinhu zvaMwari, akatarisana nevanyori nevafarisi, aivataurira zvavaifanira kunzwa kwete zvavanoda kunzwa. Muri vanyengeri, you are hypocrites. Muri kuita izvi neizvi hamusi kuzviita sei. Mukaverenga bhuku raMatthew chapter number 23, anotaurira pavaipotsa achita sei achitaura. So mukati mesangano swara nhasi tiri kutsvaga varume vakadaro, tiri kutsvaga vasikana vakadaro, anopiwa zita rekunzi ndiye Samuel. Haudiwo here kuitwa Samuel mukati mesangano? Unomira pazvinhu zvaMwari uchitaura zvinhu zvaMwari. Samuel akanga asingatyi, aimira pane zvinhu zvaMwari, zvinhu zvaMwari zvichifamba. Mwari wekudenga wana mai nana baba ngavatibatsire kuti mukati meupenyu hwedu tive vanhu vanomira pane zvinhu zvaMwari, togoita zvinhu basa raMwari, mbiri yaMwari yoenda kure. Mwari wekudenga watibatsire, Mwari wekudenga watiitire zvakanaka. Ndataura mangwanani ano pamusoro murume anonzi Samuel, akanga ari an upright judge mukati menguva iyoyo. Shoko raMwari rinomutaura achiti ndiye he was the last judge, asi basa rake raakabata rakanga riri basa hombe. Pane vamwe vanhu vanotaurwa nezvavo mukati meshoko raMwari, asi murume anonzi Samuel basa raanobata rakanga riri hombe, akabata basa guru. I understand ndosaka akaitwa mumwe wemagamba okutenda mukati mebhuku ravaHebheru. Nhasi unoyo vana mai nana baba takafanirwa kuti titwe magamba ekutenda. Patinotarisa varume vakafanana naSamuel, tigova nesimba rekuenda mberi, tigova nesimba rekusumudza muchinjikwa waJesu, tichitarisa kumashure nezvavakaitwa nevarume ava. Tiri kuti pakutanga ngatinzwisisei our role mukati memabasa atinobata kumakambani. Munoziva tine umwe murume Elder paMufakosi, ndikaenda kumba kwake ndinofadzwa zvikuru. Ane tumaaccolades twokubasa kwake twakaiswa the best driver mukatarisa kambani inenge ine madriver akawanda, but anonzi is the best driver mukati megore rese. Handitika opiwa accolade yekuti aita zvakaita sei zvakanaka. Zviri kuratidza kuti uzopiwa wanga uchiziva basa rako pakambani. Handiti vana mai unofanira kunge uri the best wife. Handitika mwana wangu mai Mashaba waMashaba kwete zvokungotaura but zvekuti this one is my best. Handitika unoita sei your best? Unoita best nemhaka yekuti uri kuziva your role. Last musi weSunday murume anotambudzika, auda kuuya kuchechi hapana kana hembe 1 yake aino. Ari kunetseka nguva dzakukwana, hembe hazina kuita sei, hazina kuaino. Hausi kuziva your role mukati memba. Ozochema rimwe zuva ndatorerwa murume nahauski. Mai webasa anditorera murume, musikana webasa anditorera murume. Wangu hakuchema hako but wanga usingazive basa rani, basa rako. Mukati mechechi ziva basa rako kana uri mukati mechechi. Ndabhabhatidzwa ndiri mai wemukati, ndiri musangano raJesu. Ndezvipi zvandakafanira kuita? Murume anonzi Samuel aiziva basa rani rake. Isusu tiri kuti ngatizivei basa redu. Samuel aiziva basa rake. Chinhu chechipiri chataona pana Samuel akanga ari munhu anotya Mwari. Wana mai nana baba, mukati mekurarama kwedu chinhu chakakosha mukati meupenyu hwedu ndechekutya Mwari. Pandaverenga chinyorwa chataverenga kuna Samuel kutanga chapter number 2 verse 26. Hanzi Samuel akanga ari kufadza Mwari nevanhu kubva achikura, aitsvaka kufadza Mwari nevanhu. Haungakwanise kufadza Mwari kana usingafadze vanhu. Haukwanise kufadza vanhu kana usingafadze Mwari. Handiti dzimwe nguva unogona kufunga kuti uri kufadza vanhu but dzimwe nguva unenge uchitorwadzisa. Ndogara ndichitaura pane dzimwe hama dzangu dzepanyama dzinorwadziwa seri dzikanditi ndipewo mari yedoro, ndoti doro handipe mari. Handitika ndikamupa mari, ndikamutengera doro, ndikamupa mari yekutenga doro akanwa, iye anofunga ndamufadza asi handakumufadza because ndamupa chirwere. Ndazoona umwe akanga achifuta fodya, mbofodya kani
ganza fodya nyimwe munhu chiri chirwere ichi ndikutokupa chirwere nditika saka ukamutengera fodya hauna kumufadza because watomupa dambudziko. Samuel anonzi aifadza Mwari nevanhu. Why? Because aita zvinhu zvaaita Mwari vaizvigamuchira, vanhu vozozvigamuchira. Isusu tiri kuti mukati meupenyu ngatishingairirei kuti tive vanhu vanofadza Mwari. Ngatishingairirei kuti tifadze Mwari. Mwari kudenga wagopiwa mbiri zvigoramba zvichitisumudzira mukati meupenyu hwedu. Chinhu chekupedzisira chatangodzidza pamusoro pemunhu ainzi Samuel. Tati Samuel was so courageous. Akanga ari munhu asiri mbwende. Nasi mukati mesangano hatisi kuda mbwende. Handitika vakomana hatisi kuda mbwende mukati mechechi. Nokuti unotadza kuita zvinhu zvakanaka mukati mechechi nekuti unozonzi nevamwe wakuzviita kaholi. Vanobva kuti wakuzviita kaholi ava ndo maholisa. Otadza kubatsira Mwari nemhaka yekuti wakunzi holi. Hatisi kuda vanhu vakadaro. Ngavakupe zita rekuti you are holy, what yes, holier than thou. Nditori holy, handitika. Oita basa raMwari, Mwari wokudenga wapiwa rombidzo yawo. Mwari wokudenga watibasire, Mwari wokudenga watitire zvakanaka. Vana mai, ngative so courageous. Pane zvinhu zvaMwari, kana iri command yakapiwa naMwari, ngatimirei pane zvinhu zvaMwari. Tigoita basa raMwari nenzira yaMwari. Dai Mwari wokudenga watitira zvakanaka. Tadzidza kubva kune murume anonzi Samuel. Tati murume anonzi Samuel rakanga riri gamba. Handitika. Iko zvinezvi zuva ranhasi tikurangarira gamba redu Samuel. Samuel akanga ari gamba watadzidza mukati meshoko raMwari. Kuti newo gamba iwowo akanyorwa mukati meshoko raMwari achinzi igamba rekutenda. Nasuwo isusu sevanhu vari kurarama ngative magamba kwete pazvinhu zvenyika patigove magamba ekutenda. Dai Mwari mudenga uropafadza kuverengwa nokudzira kushoko ravo panguva dzino. Amen.